Imu ya muritana zukuru. Makadi wa zukuru ko. Baritani mabanja. Wakadi kudzimba uko. Tafuna mzukuru nifuna kuyamba kukosha makore y'abantu bati. Mzukuru yamdotanga kuvunza makore y'abantu chete. Tinotenda sizapita kuzokorona ngani. Atozendera mbere yedu ni nyaya. Iwe mama. Iwe amai wacho. Una makore mangasi? Uri makore mangani? 60. 60. Koiwe. Koiwe unotera wacho? 39. Koiwe. Ko unotera wacho? Una 40. Une 40 ka. Koiwe, urubuzi. Koiwe mkomana kupezera 42. 42 years. Chabwino. Zvakanaka. Uona ya story hapa inonakiza. Uona nyaya hapa inonakiza chaizvo. Ndifuna kuyamba ndaita so. Anzi urauda tanga wadai. Iwe simuka wende uko. Iwe simuka wende uko. Iwe murapa simuka wende uko. Iwe mkomana simuka wende uko. Simuka wende pakata. Wende pakata. Iwe usatize. Anzi usatize gara padhuze. Utala iwe usatize. Wakutiza jani nasi manje. Anzi asini wakutize manje. Uona huyu mkazi ana 60 years. Uona mkazi uyu ane 60 years. Huyo ana 40 jani? Iwe watu une 42. Uona nyaya hapa iyo mzukuru. Sekuru. Huyu mrapazi hapa bata mkazi wako toni. Anzi obata mkazi wako toni. Ndiani wako? Mkazi. Mkazi wangu. Cool. Amai pakita se. Amai mkazi. Nasi ava va hambu ya kwauli. Asikona ine tukuchoka pasipejo banga. Anzi na sekuru zvikubuda paglazi rawo apa. Zokuti uyu akuti ava ndamai mkazi uyu iwe. Iyo kuyamba ukanatoona uyu uri pogara nawe mnyumba. Anzi usati waona uyu unambogara waona uyu mumba here. Aya tukulewa uyu. Uri pomborora nawo. Uri pomborora iwe. Okay. Yo auna. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru iwe. Uchiona uyu ndiani wako? Ukaona uyu mkomana ndiani? Komana. Uyu murume wangu nga saka manje wakazosiya inini akazotora mwana. Ine? Ndinongoto ngaite umwe urefu sekuya kubvuma kwaita kuya kuno kwasekuru tasu kuti vasunungure vana ndikumbira wavo. Kumudzimai wako wechipiri anove mwana wako zvakare uda kumuti uchi? Ndinongomuti mudzimai iwo uchishinga ti amai vatisunungure kubatanidzana nachipo sununguru waiwo vapi. Uda kuti mudzimai wako kutanga asunungure mudzimai wako wechipiri. Ko iwewe zvawakaita pamudzimai wako ari mwana wako unoti chinazvo? Inini ndinongoti mudzimai sekutaura kwamboita kuti mvura yakarasika ijorereke yadeuka yadeuka. Saka takutarisao nezviripo nekuya kwataita kuna sekuru. Mubvunzo wangu uri kuti mudzimai wako wakanomutorera mushonga, mudzimai wako mwana wako wakanomutorera mushonga ukamudyisa. Uri kuda kuti zviitwe sei? Usataure zvemukadzi wako wokutanga amweni ambuya vako. Tirakanangana nezvawakaita pamudzimai wako iwewe. Izvo takutokumbirawo kuna sekuru kana uchizvikwanisa. But wanga usina kakukumbira. Vanokwanisa kuti patsanurawo papi mukati mazvene. Tengoti tikiita zvakanaka tisingaiti zvakanaka. Saka sekuru tinokumbirawo vanogona kutungamirirawo pakati pavanhu. Saka wanga usina kuzvifunga? Handisina. Asi kufunga zvekurara nevamwana namai unofunga? Kana zvazvinosunungura vanhu hadziuye pfungwa idzodzo. Alright. Kuna mai guru wako mwana wako uda kuti uchichipo? Kuna chipo? Zvinoti chipo mwanangu. Amai ndiwo awa. Ngatisunungure mwana womisha. Kana mukaenda kubasa moteukawo chipo mwanangu.
Baba hivi. Zvakanaka wazviri. Nduma zenza mukumenyeza. Mbira dzenyu dzamukuridza zukuru. Ndikumuka chinyakare kare kana mtima. Tateguru tacho vanobva vafunga kare kavo vachinorarama panyika. Dai dzikamenyiwa dezideri. Mbira dzaiti dzakaridzwa dzakarira semaririro adziri kuita. Ndezvina kurapuka kumvera tukumata kwese kutapi kutapira na kukomedwa. Sekuru vaitetuka vagotamba. Kumvera tukumedwa. Vaitamba vagotamba kusvikira mese mazonakirwa mese nematambiro avaita sekuru. Zvinchitika pakukhala masiyano. Zvakanaka zvinowanika pakugara munzvimbo dzakasiyana-siyana dzatinorarama tiri. Chakuyamba ndichitisenza pano pamoyo. Chekutanga sekuru vachati pamusoro vanhu mese muri pamba pano. Pano pamandichemera ndo pakumbana. Hanzi pano pamandishedza ndo pamusha penyu vazukuru ndizvo. Iyo umeba kuruboni. Imi amai pamusoro kuende kupi? Mwanangu kusolo ku. Konsoro badana panani. Pano pawana. Pano pawana. Okay, chakuni. Pano ndo pamba pevana. Pano manje. Chakuni. Zvakanaka. Bebe chakuni. Chakashama. So tifuna kuti apa nkaneta bwerera ndachimaremare zvimari redu rero zviri kupita kuti kutsogoro. Tiri kuda kuti nawe tafambira tainga pano ive nhau inogadziriswa zuva ranhasi ipere zvekuperesesa nhau kumberi isaenderere mberi ichiitika naika. Ukaona kana kuyangana musikana papisi pake rero padachenjera. Hanzi tarisai munonamatisa musikana uso hwake nhasi hwakamwanyukira uri kuonekera. Mukuona kuti anenge Ai ndikuona wafuti kana nini wafuti ndikufala. Aiwa ndikufala. Ukaona zvichiitika nawo kuita sanje. Hanzi unoona zvazvinoita. Aiwa nyamara. Nawo kuita sanje. Hanzi hazvide. Uya kana mamuna wako rifurudari tikuzidziwa. Hanzi uyanga apa tiri kuzviziva. Akumenyera kaching'ona. Kula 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 kanyama kafupi chete ndira. Wankaramba ka. Wachembera kamanje kuti. Asi chakuyamba ndikanata chitanchitezi ndifuna kuti uyamba kutsudzura mtima wako. Asi chekutanga tisatanga Tsudzura wacho mutima wangu shuwa ndakatsudzura ndiri kutsudzura kana ndakatsudzura. Tsudzura nini? Chabwino. Apa tifuna kumite so.
atoda kuti mudai Iwe sikira mudachoka mudafamba tani mudafika bwino palibe pesa musiyawo makabva kumatare kwangu makafamba zvakanaka hapana chike kunetsai Hapana. Iwe mukomana nawo kuti ukakhalakala utikumbuka pomwe amai ako hanzi kwete kuti zvakugara nemukadzi uyu anova mwana wamai avo ukagaragara uzorangarira kuti mukadzi wako mukuru vambuya ava havasisiri vakadzi vako andizvo iwe nawo uzamukumbukira chakuipa kuti akufuna pomubwerera kuna mai iwewe musikana mukadzi wemukomana kwete uzopota kuitira shanje murume wako kuti pamwe akudzokerana naamai andizvo Aiwa. aba charifuna kukonza apo pano palibe kuima bwino mankhwala udakonzerewa aya kuti upite kumwezi mukuyangana apo pano derento hanzi nawe iripo ndekuti tinogadzira panofamba pako pane mushonga wakagadzirirwa uye wekuti wopota uchienda kumwedzi mushonga uri pano pamba pako toda kuuparadza nhasi apa padakasiwa mankhwala ya masiku yana zvidaima wakapiwa mushonga uye uchiushandisa kusvika pane zvinozvi uchiri kuendera kumwedzi Ndikaiomwa 2 days wadatokamuka. damwe mazuva mairi pazvimapera saka uya kutomenya madhizhoro wakutoseseda kuti murume wako makuita bonde zvakanaka Zvakanaka pasina mistake. zvakanaka every day akukavhira mazuva akukavidzira mazuva yangu uchimboenda kunguva dzako makuta kuseni mauro masikati Ndotoramba. saka iwe kuramba Iwe ndinozonyanya. iwe urova kuseni urova masikati urova manero kangani katatu uchirapa kuti kumala kwa mazuva matatu unoona zvinhu zvifamba manje 2 days kupera basi zikakuita 2 days nemushonga webva zvatomira akamirira mukadzi wako bva atopora musha saka ungoone domba kakubva pese ndakumenyera dati muite so saka ndoda kuti mudaisova sokora tofana tichoke panze tensa toda kuti bude tese panze ndiyangane apa pamusuwa ndinoda kutarisa pamusuwa pamusuwa ndotarisa ndari pamusuwa ndotarisa pamusuwa ndiyangane kuti paponi pana chakukumbisa ndinoda kuti nditsvage kuti ndepapi pane mushonga waikuendesa kumwedzi pane chekucheresa here toda kuti wakuchera mushonga ukachererwa pasi chiripo saka tichoke nepanze tese ngatibudei panze tese ngatimwire panze ngatibudei panze tese wakomana panze kumwira panze panze motesi wabva tese mvura ikapo
Uyakuona bwino bwino ka? Echo saeti. Yo kutoa mshamushi. Mwana kwa kwa. Kakoma kwa bani jabara. Anaban. Anaban. Yeah.
tasu. Sekuru tasu. Senza nyingi. Pamusoro iruzhinji rwese muri pano. Chakuyamba iwe mtsikana. Chekutanga iwe musikana bata ruoko rwasekuru. Lero izvi zvawachita izvi zvekutodzora mutima izvi zvinhu zvabwino kuti mbumba dzigare bwino. Nhasi zvawaita zvekusunungura mwoyo wako ndazvitenda nekuti zvapa kuti mhuri ikwanise kurarama zvakanaka. Wamutsikana? Wamutsikana? Chabwino. Ukaona imwe mwese muziya zvivava. Munoona mese vanhu pano zvinorwadzawo. Muntu ukatengerwa mamuna. Munhu ukatorirwa murume. Uwawiwa. Unorwadzwa nemwoyo. Uyu akatengerwa mamuna namwana. Uyu akatorirwa murume wake nemwana. Zvivava. Zvakamurwadza zvinodzimbawo chokwadi. Chabwino. Iwe uri wawiwa. Iwe unokudzikana here. Ukaenda kumozambiki utora mushonga. Unotora mushonga ndogadzira. Wakaenda kunotora mushonga kumozambiki kuti ugadzire. Mwana kutora murume. Ndokuti mwana akakutorera murume. Imwe. Vanhu we. Muri tani? Makadii zvenyu? Tifuna rini vantu vampara utsi vachisiya mururi? Hanzi hatidi vanhu vanopara utsi vachisiya moto. Nhaika. Asi ngani hapana mukuidziva mwese kaimi? Asi nhau yepana pemusha uno mese munoiziva kaimi? Munoiziva? Pana anoiziva nhau yemusha uno? Muiziva ka? Yakatomboenda kumadare. Yakatomboenda kumadare? Yakatomboenda kumadare. Uyu ariyamba kwatana na uyu ndizo nini? Iwe imba iwe. Uyu ariyamba kwatana na uyu ai? Hanzi uyu akatanga kuroora neuyu akatanga kutana neuyu mwana anga asingaziziwe. Mwana asingaziziwe. Mwana akazowirira manje pakazopepuka mwana awanga agara danana kudhara. Angagara vese kare. Saka uyu manje arasaona kuti aya matako ayachembera kachenditoreka nova. Saka uyu akazoita ruchiva rwekuchiva mwana aona kuti amai vakwegura bheredha atore mhandara. Uyu kupita Mozambique atenga mankhwala wakonza uyu. Amai vakatorerwa murume wakarwadzwa wazoenda kuMozambique kunotorawo mushonga vachivagadzire mwana uyu kuti atadzogarisana nemurume wake. Apa aipita kumasika namama uyu. Saka uyu mwana waamai akagadzirwa namai yake kuti aende kumwedzi kasingapere. Apa tamukonza abwino. Saka akarapwa nasekuru Tasva uyu mwana wacho iko zvinoapora. Iwe. Apa mungwenyari matishori munyumba? Iwe murume wacho kanjani nemukadzi wako mumba muchaita bonde here mazuva ano? Kubva ndauya kwamuri sekuru Tasva pamazuva pamashura apa. Aiwa zvinhu zvedu panapa zaraitika. Zaraitika. Kutoronga kuseri masikati maulo. Saka bonde makutoita madiro katatu pazuva ka. Takutokwanisa kuzviita. Mushiro ndaenda kwamuri sekuru Tasva. Chabwino saka wewe munoti mari zekani yacho. Tinotenda saka wewe mpinde mumba mutipedzise mashoko edu. Bwera msikati bwera. Pinda mese. Bwera kuti Mutipedzise mashoko to. Yeah! Yombere moko. Yeah! Moko. Ndama kwa raba somo Mozambique. Ause mshoko kopi wa Mozambique. Ndio iko? Ndio chawe chawe. Aga asika buruka mwana wako. Aga kasika buruka mwana wako. Yona buruka yako? Asi buruka yako. Ndiga kudai trunk. Ukaona uyu mshoko, uyu unomera. Anzi uyo mshonga pasaida bazi unomera. Dai udamera. Dai wakamera mshonga uyo. Angasingarapiki kuenda kumwedzi kwa hii. Uyu unomera. Uyo mshonga wakaiswa kuti akazi unomera. Burugwa lake hii. Anzi iburugwa lake mwana. Wala kiamelisa kumwedzi apa kata padaboka dabora pakati. Anzi vakatoboka pakati apo kuborwa kwa kaitwa mhiko kuti apota chenda kumwedzi. Ngofalaje? Murunza mashoka seko. Saka lero dzamara. Saka kubva nhasi zvapera. Iwe mtsikana. Iwe amai vacho. Uchiri na chakuipa kumwana? Uchiri negodo rino mwana wako kuti akutorera. Aiwa, ini ndikutofara kuti mwana wangu asinokugainda chembera.
Ishuwa la chembera anochengeta tu azukulu ndiani. Hapana, manje mwanangu Sunungule agale mushamushi. Hapa sare wana mshongo. Uruona mshongo mzuri chasara ndichikuda hivi. Hapa tinga ushogere pano tichitani pana nkuni banda. Mshongo utinga upise pano kwanza ubatizika moto banda. Hapana pana pisa. Paribe. Uyu atulanda azabwera ndizamalizira. Amai wenyu atulatu vazowetu zowapedzisira kuvagadzira pamushonga wangu wakabata wekuti vasara poto chibata zvakari mumushonga uno. Saka atulanda azabwera ndivazashoka vega izvi. Saka mhiko yacho inoti amai venyu vazotevera vauye kumatare vagozopisa vega mishonga yavo vakazvibatira vega. Kumatare ndiko kwatakamboya kwekwe. Ndiko kwamakamboya kwara. Tifuna azabwera achireva eka kuti iye mtima wake asununguka achitatani afuna achipupura eka. Tiri kuda kumupa nguva yekuti anozotevera achizopupura ega nemwoyo wake wakasununguka here kumwana wake wangaitira godo tatora murume wake. Ndizo rini? Ndizo shuwa kuti sununguke. Chabona apa yangana nisaka tike musaka tunzani. Saka tsvagai saga rekuti tiise musaga mushonga wenyu moutevera kuHarare kumatare kwatate guru tacho mogozopisa mega ikoko mushonga unaika. Chakanaka. Una nangofara? Une mashoko yakuda kutaura. Ili mashoko nikuti kutaura zvacho ka. Ndizo chaizo. Ndizo chaizo. Chaizo kuti taureka mashoko acho. Ndiaya kaishonga yo kugadzira mwana. Ega. Kugadzira mwana. Kuti agara chishupika chiitera. Achida sei mwasaonane nemurume saka manje inini ndaona kuti ndakura. Saka ndikuda kusunungula mboso ndasunungula moyo wangu. Nasunungula moyo wangu. Wananga kaimushe. Yenga Sunungula moyo wako. Ngafea. Pano leta ninge lapindwa na mwali Jesu mmoyo. Wewe kapindwa na Jesu mmoyo. Ndego ndi mwa Jesu wacho akwe. Chwali mzuri. Uyani bado rogo, Kana wataona na moyo wako wese. Mwalimu wako sunungule. Kukumbira. Saka papi wako ndochazotera nazo here kana kuti zvogara zvaenda. Iyo zviri kwavari. Akafuna kuti nazo, afuna kutera nazo zviri kwavari. Zviri kwavari mushonga. Tataye kwa mvula zitayo. Cherera, mvula tende kataiwa kuchera mvula. Tunopisiwa. Ngomayo kupisiwa kwacho. Mota inotsaka. Ndasaka kuti zone. Mota inotsaya. Aiwa. Mota ndiyasina. Amai. Ndakakhanda kupisa ku. Amai. Azvirevo kuti mimi kana zvapisiya izvi mune zvimwe mvura zvamuchabatsira pamusoro pezvipi zizvo mukabata izvi. Saka ndipati kuti zvisara here zviendi ko zvikasara azvizotanga futi kushandira kuti zvidzika futi. Aiwa. Kalisai mimi titakulei ili ndinouya. Hapana zvimwe zvo. Unouya, titakule unouya. Ndinouya isusu manje. Matara takuziva kuti musike kuya pano kuradza takasvika kumatara ne. Saka zvikasara nokuti zvikasara futi izvozvo haazozvipindudza futi zidzoke futi atinzi apamwe zapera basa. Okay, aiwa tinowatakurira. Anditi. Ndisakutira vanogeza mushonga 2-3 days. Dati vazodzoka chipupura tinzoti vachiri kumuka here kana achiri kuda kumuka toona takumuka here. Imi toda kuona kuti ropa riya ringa ramirira zvokuti apa mukungorwa mupira here kamudasese. Sekuru ndaida kutaura patachera mumba wanga wasipo. Yanga iripo mapurisa. Mapurisa emuno yapi? Mapurisa emuno? Muno. Okay. Nofunga tasvika kuseri kwedhonda akukurukurira uyu anozomukurukura maenda anogona kundiramira. Pasi apa amusana madzura pasi kuseri kwedhonda tisazvitina zvedu zvezve zvatimbesa sitovu dzimwe nzonguva papaya tabvisa zikanzi mwaya mvura ndinda mwaya mvura yangu kana mwaya mvura zikanzi hapana munhu achera sekula katikati mwaya mvura namwaya mvura madzimai bauya akapfeka heti awo wedu wayo mupurisa mwacho wedu ayo akapfeka heti zikanzi iwe murume bvisa chi heti apa bvisa hakuchera kana mwaya mvura bai masana wanga waripo angaichera ndiani pachera iwawo ndamwa afune mvura animwa maoko yangu yakachena zikanzi chimwaya mvura animaona apa auya mwacho manje waita 2 mukuona vangobata sochigadhi
chivinga pachisho chivinga Asore. wanga emasano alipo achasala chitupu achizokupupulira chivinga chavanga chivinga chasimudzi nacho sekulu apa chivinga chechechi pachisimudzi sekulu waye ati mwaya mvula aneipanza tabuda pana paya Ya sekulu. kuti mwaya ndipo ndazo pakutoneka zvinhu zvikuoneka papi taingogara takatishaya kare shu Kwasiya udara kabura. Unashaka kari buruka lele. ndaitombooti pamwe malaini munoabe angondotorerawo nyaya yakatozotongowa nababa mukuona pano tonomangala sakaiuya tozobvunzawo chaimene kuti kuyokita zvinhu zvako usingatiudze kuti panowenza uchakusikira ndikati mazuva yanga akataura yacho yawanda 4 days ndichiita sei ndakagaririra ndichiti pamwe aingoita sei ndakaudza ndichazokuchedzeka nawe nasina ngojuma ndikudhemu kuti anga achiuya kumba vanhu vavaita sei ndipandaza kugepika papai Angataenda kuwasheni avacha usenge. saka sure chava chiri chivinga so kuchimwaya mvura apo kuchimwaya mvura kusvika chinyunguduka chivinga kunyunguduka chivinga aiwana nazvionawo zvo baya masoni ndiye mupurisa wekutanga kuziva umwe wacho uyo aziva nehetu muibudibvisa hetu ndomapurisa muno mukomboni yakasiwa naarungi isakazoita kuuya tora uyu munhu saka wazionawo ndipati chabvunza kuti pane zamaona zvaitikawo zamusina kugutsikana here panyaya nekuti mamwedzi wapakadzira anokudzira ndimi pariso matavawana zvinhu Apa iwe ndautosunungure moyo wako. Saka ino amai mamukatora mushonga muchitorera mwana wenyu muri kukumbirwa nasekuru kuti musunungure moyo wenyu Kuroya inzo. Asunungura ndataura wani. Iwe uyu mushonga wabara ndouro usire. sakasiyana nezveuroi Ukangomuka futi ndikasangana nokumakuwa ndokuuraya. sekuru vakasangana Wanga ukasangana futi makuwa ndokuita sei? sekuru vakasangana nokumakuwa Ufurire tudziwa pasi mpempe. ndosiya zvachose usaite Aye ndakamira. Uchikuda Zaloliya ndakayai. Ai uchikuda kuroya ere? Aye ndofita andudi. Ai Ndakakuliwa komoyo. Kuzimba komoyo chete lwango kulipo abereke apa ndikuenda kucheche wani ndakaliula zvese mujorodhani zvese chokwero Kureura mukareura songo sina kubvisiwa. izvo sina kubvisiwa manje sekulu vamauya magona malapula nanga ndakasviba ali panyaya apa ndasina sunungulika zvekure chaivo majikomba kwacho ndasulowo pachatinacho andimukona kana munhu ndakabvisa masopa panze kana mumbambeda chati muno munjeche kana soka kana katebhuri kauti ndo ndabva kumalicho ndana malicho amu zvigena ndozvangakalongera ndozvada amazviona Uroyo unopasa urombo. azoroyo unopa urombo Ai chabwino apa ndingarwe zvinji kanere yamara. atingataure zvizhinji nyaya yedu yapera izvi sekuru vachatakura sekuru vachakutakurira izvi muzukuru iwe uchatevera uzopisa wega izvi asi uchapiwa mushonga pano wachasara uchigeza kwemazuva matatu uzotevera kumatatu naiga Chabwino. Saka kana pari bizino chakureva iwe pera una ameno muzukuru apana werewe umwe wekuti panguva musati masimuka atangidzire kugeza muchiona kuti ambosamba mbouna angopichana nokuti muchawabva achatsungirira futi kuti akubhini amene tiwapasire tiwasambire tuyoa. kuchenesana apa noti vachena ndakaenda kuchechi Tulebhadhara kugezera. ndikuenda kuchechi bhaketi irogezera kabhaketi kaleapa pama eblack rimumba imimi ndimuti andipe bhaketi lemwe iro Kumbidaro tupesira mshonga. saka mwana chitipawo mashoko ako nezvaiitwa nasekuru tasvu kubva pawakabatsirwa nasekuru tasvu zvandakaona sokuti asvu pandakasangisa mushonga wachindiudza ndikuona zvekutonditawo zvakanaka kasokuti asvu anogona asi sadaro saka kuna mai vako uda kuti uchi Imvura kasi. kuna mai aiwa mai vakumeregerero taiwa ndakatenditendikuende kun'anga Ya dada sana. ndasviki kwava Ndikwacho njakusamba enda kusambiwa. saka mukwasha uda kuti uchi kuna nasekutatu vayo kune ambuya vako nemudzimai wako
ndikuti ambuya kana taona nawo sezona ipatakaenda kurefu Sambira tumase papatichona. Gezera papatichona. takaenda kurefu sio sambuya Epsatu. niye kutambo Mushonga unomzi chigeza uno. Geza mokwesi, geza mokwesi. ndi Geza masi kusunungure. kuda kuti kudini Geza nakusunga, geza kafa kafa. Masi. muri ndire kumusha uno kana mandonawo nini Geza. ayo kana ndine pandinapo ndoko pa ndopolo gala ndina ndine msanditire ugoni mutapa gono ndaona mumba Rachita so. Twambara umwe wapazire. Ita so twambara umwe wapazire usunungure. Ya, pazire tapua. Ya, wapazire wese. Itamvura akawanda mani ukutura ngati kuti. kuchama mvula irimo Ya, tapa. Ya. Tanda kusunungura wanangu. Taura. Nakusunungura ivana vangu. Zvanakanda chunga zviya zvapera. Zapera. Handisina chakuipa nemwana wangu. Kwa mali ngaiona nija nani. Ya. Chabwino. Ya. Chabwino. Zvakanaka ndatenda. Saka- Muzukuru amene kana une mashoko ekutaura. ndakubvunza kuti kuna sekuru bwezi akandiri muchazondobvunziridza ndawo saka zvichireva kuti izvi zvatatoona zviezizvi apo tazvishata tazozoona mumba chaimo kwete panze mumba mumba macho machira so saka inini ndikukumbirawo kubvunza kuti saka sekuru kunovapa sezvaita zvezi zvatokamuka kazvi Zvapera. Zvese zvaitika sezvo zvakapera. Zvapera. Omwe mwana wenyu musikana wanhasi ari kuti Abuda chivo. Abuda aenda kunohoda, aenda kunohoda. okay. Chipo akala mungu ari kuzoariko kuti ndozva naye lero. Handiti aiwa tinozotaura tawa maita se mauya sekuru vada kudzokera kuHarare vakamirirwa. Handiti kai chitenda isekuru Alisaka kuda ndipasa saka ranzungu ere wakati kuda ndipasa chi. Manje pano manje tiri mkomboni abuda tikutolela kamuta kadikidiki kwatukulima izvo tinongo kadikidiki atinawo muta kuti tine poloti atine Ndakula maveji. shuwa Okay, chabwino chienda pano. namo ndinayo Chiomberai maoko vazukuru musunga muenda panze. Tiombe mudzimu muende.